Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano pa Zim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagu. Takukutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tiri kuona zuva nezuva muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba, muchikomenda zvakare. Ndofunga tinokupai nyaya dzakasiyana siyana pano, nyaya dzekumatare kwamadzimambo, nyaya dzekumatare kwana sekuru, nyaya dzinotambudza, dzinoshungurudza, dzinorwadza magariro edu mazuva nezuva. Ndofunga nhasi uno pamwana tagara pano mafunga kuti chii chandauya nacho, ndauya nenyaya inotyisa here, inoshungurudza here? Asi aiwa, nhasi uno ndauya nenhau kana kuti nenyaya ine chekuita nechitendero. Ndauya naPastor Collins vati aiwa, ndine nhau yandinoda kumbokupaiwo, ndiri pakustada kana kuti pakuresearcha Bible. Ndauya nemaresults kuti ndikupei, ndikuudzei nhau dzinenge dzichiitika muspiritual realm dzamusingakwanise kuona kana kuziva imimi, asi inini kasamufundisi ndidzo nyaya dzandinoswedera. Ndofunga wemazuva ano vanobva vati ndo kudya kwedu kana kuti ndo chirariro chedu. Regai nditaure naPastor Collins ndinyatsonzwisisa pamusoro penhau yekuresearcha kwavakazoita Bible. Ndoda kuti sozoti Bible kutonyorwa kwarakaita ndikoko tisingazivi, kune mune zvimwe zvidobi dobi zvinozotsvagwa nemafundisi zvatisingakwanise isusu kuona kana kunzwisisa kana tisiri panzeve nemaziso emweya. Pastor Collins makadi mushe munofarezi. Aiwa, ndiri nani kwese musurufa ndozvamunoita papulpit here zvangu vanhu vaMwari, asi toziva mapastor anojamba kudai. Kazhinji kacho ukasvika pamba pevanhu unofanira kutambira edha nemvura, edha madrinks, munhu pamwe ndabva ndine nzara. Muzati nyika yakaoma mazuva ano, kuidhoni pamwe ndabva ndine nzara. Saka unipo edha drink, edha yejuice, ndibva ndatanga kufara, but I'm so glad hangu ndikutofara hangu. It's okay, it's fine. Anwa ndikutofara. Panyaya drink aitoti kuti musamufundisi kandi muchadzidzirawo kuti kwamunoenda kwezo vanodzi ma-door to door chiya munoita. Ndo kwamunofanira kutigirawo madrinks mvura, nokuti taitotambudzika kuti tiri kunoku taitofumimbo kuti vanhu vaMwari pavanouya paipai vanouya nezodzo kubva kuzvinhu zvese. Pamunouya nemvura paipai zodzo rei rinogona kusaro riri munoku. Manje ndimuda kutopiwa chi mvura yacho nesu. Amuziva kuti paimba yaAroni yanga isikabvumirwi kuenda kubasa kudhara, vaidya patemberi. Zvaibvepi? Zvinhu zvaibviswa nevana vasangano ndozvadyiwa nevaRevhi. But I think izofana zvinhu zvazvichinjawo. But tichaona kuti toenda edha mune tichira papo inandosi amaoda nditoziva ichimidza ndizvizivi ndozi kandakuudza isusu tiri pedyo nayo. Kuseka zvedu ndaida kutoti sekutaura kwamaita mukati vana vaAroni vaidya zvinenge zvabviswa nevanhu kudii kudii. Ndopanda ndichida kuzotopinda ipapo tichazoibata hedu nyaya yacho kuti iko zvinotukwa namafundisi mazhinji kana mabasa achaendi vakungoti vana vesangano ndo vanofanira kunge vachichengeta mufundisi. Tichapinda hedu panyaya yacho Pastor Collins. Taona matitsvaga Pastor Collins mukati aiwa ndine research yandiri kuita pamusoro peBhaibheri. So tikati aiwa ndo nyaya dzatinofarira kaidzi dzinenge dziri unique dzakasiyana nedzatinoita mazuva ese. Timbonzwawo kubva kuna Pastor Collins kuti research yakamira sei pamusoro peBhaibheri. Thank you so much, Sister Elizabeth. Nekuti gamuchiro zvakanaka. Aiwa tinotenda. Nyaya iripo ndekuti today totaura nyaya yema-angelic. It's an angelic message. Okay. I think iri different. Panetaura na mwami tichiuya utaura danzi Mwari ndikadya nyama anozanwe Prophet Madungu. It different. Uye akakanya pamwe dia anotikurira. But ichiripo ndekuti you know kuti so far there's a great controversy wondo ureka rwa kudenga. So which means that right now as I'm speaking totaura nyaya yema levels of the demons, levels of the angels. So which means my levels edu atanga pa level 333. Do you know that? Zvinyowani ina ndisati namboenda kudenga kana ndinzwisise nhau dzacho idzi handisi mufundisi. Asizi kudenga level 333, level 666, level 777, level 999. Okay. Mukona. Then this level 777 is a divine level. Ngatitangire pa 333 apa. Right, level 333 this is the level of the local demons. Level 333. The lower level of the demons. They operate on the ground, on the land,
on the sea ndopaanogumira. Haasi ma-international demons. No, this is the lower level. Okay. The witches, the wizards, sorceries, magicians, do level 333. Okay. So team their duties is to hinder people's progress, to tie people, to suppress people. The way team that tina secret vakaiswa chitsinga 1904 but nanasari kurarama level 333 ari urai munhu. Nombura kubvunza mimi kuti hanzi muna urai munhu. Urai munhu. Nombura kubvunza mimi kuti alright, nombura kubvunza general knowledge. Imimi makarohwa nezvishiri. Munhu anzi tazinda kwa panext vazokwizwa sauti. Munhu kuti devil hazi sauti. Zvishiri mufundisi. Munoziva kuti zvishiri ukaenda kuchechi warohwa nezvishiri zvinogona kutadza kupera. Do you know that? I know. But ukaenda pa next door ukakwizwa salt ukaiswa bute riya ravanoisa rere zvishiri zvinobva zvabva. Thank you so much. So which means zvishiri zvinotiza bute kana salt. Ipawa rinenge riri pai. Thank you so much. Bute so which means tine ma levels. So this level iriri harikwanisi even to harm munhu, harikwanisi kukangasa munhu zvokutodaro. Sometimes unonga utofa but ndikuti domination yekufa kwacho percentage iri very slim. Kuti level 333 harikwanisi kutouraya munhu. It's very rare. But mati zviri slim. Zviroti zvinoitika. Zvinoitika. I think my life hapana zvisingaitiki. Even chikafu chikakuuraya. Asi chikafu chikupinda mumunhu chipe life. Chikotodzipa kwatofa, that is the real. But I think inini ndikureta probability percentage yekuti it's a slim percentage. So which means this level 333 andika vanhu vaimona vanomedza vanodya mabhotoro vanofamba pawaya level 333. Team rare rinokona kutora kuti mapowers. Okay. So that team rare ndo vamufuti vanatsika mutanda anwangu kunzazi imabviswa makadai somva mabvisa chuna papa. Chinhu chakapinda gore ripi chakapinzwa nani chinhu ichichi. So my levels. So in fact in short it's a disturbance of the world. Because chokwadi chikazikanwa munyika yese Satan aexposwa. And of which Revelation 12 verse 6 inoti pakati kuti uri kudenga. Munina iyo nyika negungwa bozo okaipa kandwa pamuri. Satan akandwa pani pasi akananga papi. Chazobata futi nyaya eze the Bermuda Triangle. Ani munzikisa ndika. Inenge kadai so. Inezvaintorevera iyo iyi. Anditi apa inenge instability apa. Apa inenge ine harmony apa. Apa panenge nechi. So which means kuti triple level 333 kudaro. Those team iriri vane parinogumira. Pane panotanga kuti vandi pavanogumira. Ndo mashandiro avo. Imi mugona kutongonza no pamune munhu akufarirai. Una kana kunganga ubva andodari kuti munhu andide. Level 333 azvishandi zvezvo. Zvogomba futi zvatongobviswa futi. But vanotorera manazvo kamazvo. Yes, munyika pane chisikara munhu acho. Ende chandira kuonesa icho kuti munyika chinhu chakawandisa munyika inhema. Because he himself can transform himself into the angel of light, the devil. How come? No matter he was an angel and he's still an angel. So imagine angel ichiuya ku dream kwako ichikupa maropafadzo inogwangoya futi ku dream kwako futi is the same angel futi. But at the end because nyepo ndeye magumo kunzi angel yakati hanzi idya muchero auna aufi zviro kwazvo munhu abva atanga kufa kwanza ipo pano pakataka futi mwenyaya ipo paya. Because Mwari akaleya mutemo yake mu Garden of Eden. So kanzi musabate muchero upi uyu itori nyaya yechokwadi asi parable asi teach asi revelation it's a true story. Munhu ndobva adya what's next munhu akabva afa. Satan anakupusa saka munhu zvafa ndoita sei ndakuprova wrong ndobva amutsa maghosti akamutsa chi vadzimu vari prove kuti munhu afi zviro kwazvo amerika muchipabata kuti munhu afi zviro kwazvo because dai kusina vadzimu nezvipoko dai sina akatokundwa kudhara. Tichazobata futi munyaya yekuti why Mwari asina kudestroy Satan completely because ane simba iro ramuziva. Right. So mchati tava pa level 333 tichazopadzoka futi tapa level 999 irini. I level 777 tiasiya tichazobata futi pamberi. Tunda panenzi level 666. Level 666 is the level. Ngatimbotange tapedza level 333. Yes, okay. Ndoda kunzwisisa pamunenge muchiparidzira vanhu kuchechi. Munenge muchivati kudi? Level 333. Ndikunzwa ko zvino muri kubata nhau ine chekuita neuroyi. This was yes. Muri kutaura muchiti mimi akuna muroyi anouraya munhu.
izvozvo ende isusu chateichiendera kuchechi inyaya yekuti vanhu vanenge vakaremerwa vachitambudzwa nevaroyi ndofunga dai kusina varoyi dai munhu isazingaenda kuchechi chete kuti tizofunga kuti regai tiende kuchechi timbopotera funga mukaona kuti namo nevaroyi nematambudziko muri kuona manje bhozi iko zvinochikuita kuti vanhu vanyanyonamata kana kuti vanyanyotedzera mateachings enyamunenge muchipawo chechi inhau yekuti anzwa misana yevanhu enge asvuka nekukwesha sauti ona kuti hai hazvisi kupera matambudziko acho haasi kupera ndoda kunzwa imimi makatarisana nenhau yelevel 333 yenyu yevaroyi nechechi muri kuudza vanhu kuti kudii ndanzwa futi pachitaura nyaya yemudzimu palevel 333 right in short rega ndidai so nyaya inoitika ndeyekuti panyika izofunawo hapana rugare rwatinofungidzira ende kunamata hakusinyore. That's why by the time of Noah pakasongopona Enoch kusure na Noah kwakukama vanhu vese vanzoti vakasinganamati asi chamisi in this world right now this era pana vanhu kana 5 kana 10 kana 200 vatsveni vanhu vese vari wrong so which means voda kuparidza the gospel of reality muvanhu vasiri kutotenda reality vangani vangazinzwisise amuzati Noah haana kwasanonzi aparidzire vanhu akaprova kuti iye ari munhu ari wholesome iye pachezvake nevana vake actually not kuti vana vake futi iye ega vana vake vakazoona mablessings through Noah so which means that the whole world right now is I'm speaking if makubuda panze apapa munhu wese ari busy kufunga zvinhu zviri evil why Revelation 12 verse 6 kuti munena mamenyika negungwa pozo kwapakandwa pamuri aine hasha nechingu kwazvo kuti aite seko adestroy the whole world saka Satan adestroy the whole world hapindi zviri nyore right Satan mamira akanika ane ma-top angels aka Satan amumaziva team rake he is an angel as he is the leader and team rake right team rake iri mamira rakaitaka pane anonzi Beelzebub Beu inongomira Baal ndopamukadzanzanzi maprofita abhari kubva kuna namapisarema kubva kuna naIsaiah kubva kuna Ezekiel vainetsa ende vaitonamatwa even to the pagan Rome right now apapa both the Roman Empire yakazocollapse mugore 476 AD ichizoatakwa the Ottoman Empire chazozobata kumberi kuko so which means that that Baal and ainamatwa kudhara maprofita abhari zvamunzikisa mimi so which means that anonzi Beelzebub to the top angel so which is he is one of the king of hell, prince of hell, king of flies tobva napinda ndinodzoka papoint level 333 tobva naenda pana number 2 tinomutanu Asmodeus is an angel. That angel is Asmodeus ndiyo inodhila nezvebeauty runako rwevanasikana inodhila nezvelust ruchiva kuti sisiri ndava chiva from Norway hamusati mambonaiti munhu wangu nangochiva nemukomana mukomana kuti ari serious 2-3 minutes 1 month tofeta zvachese saka aichiva chii mune akaradza akapera that is the spirit of lust so uyu anonzi Asmodeus anolinkana anonzi Belfago manje isisa muBible then uyanzi Belfago naLilith turamboguma papa anzi Lilith this angel Lilith inodominate panyaya yema-abortion, prostitution, sorceries zvese vanenge vakabatana vakadai seteam irori real life because ma-angels pakanoko pano pasi akapiwa mabasa kuti iyo uchita zvakati neizvi neizvi the life manje yekudenga kuti zati Michael the army commander Gabriel the message of heaven Raphael akamira healing Uriel akamira the fire the death and then Sayao akamira zvakamirirawo kusvika kwavasvika vese tavapedza vane zvakamirira so team iri rakabva rapiwa maduties pano pasi ende uchichiri pabasa because nguva yavo itori shoma already unonzwa so anonzi Asmodeus angel Asmodeus ndoyo yokuti mogaunza kuti paJoza pakazora vana vakanaka ukona koko kunofa for real vanozora vana vakanaka amatuke vakanaka nei amatuke vari pamishini hakuna world iri easy hakuna chinhu chiri nyore hazvise zvakaita there is a spirit behind beauty 100%. Saka vana ushata asi vana ushata amusa mabvunzo yoti
ndokange inini hangu rangoshatawo kune kushata but kushata kunodependa kushata kune definition handiti kunuka pamwe hati lese kwamataura imimi ndakashata mai vakashata pozora mwana akanaka mwana yangu kunetsa 100% asi kuti munhu ngashati kana munhu nganake pandikuti pane mwe beauty in a contest for the purpose. For example pane pakadona magiants kuri magiants pakadona actually pane ainzi watchers of heavens. It was 200 angels sadona mugora 1034 AD ngiridzodzo painzi Hades. Hades amuzoti Hades iri kupi tichangobuda mu southeast Israel ukuku tichangobuda tinosiya Lebanon ukuku toti Syria ukuku pakati apa pane zigomo right now zviri zvipo right now ndoronzi Hades gomo iroro kati pa Mount Hermon kati pa Mount Ammon nguva iyo panozanzi pakazora vana vakanaka zvisingaiti kunaka amusamona even in Bible kune mwe between ninga kakanaka chaizvo for what ane domination yaanozoita kunaka imomo. So the same thing right now as I'm speaking general knowledge ende munhu malandlord esari mudzimba umo chimunudze ayo notanga zvochokwadi chimunudze landlord wamoti landlord akanaka vashoma hakuna landlord akanaka taura chokwadi wechikadzi atara zvechokwadi vangani malandlord akanaka muzoti landlord akanaka munhu akanaka agari mumba there's a spirit iri munhu akanaka unozoti ayo ini handiqualify panapa anenge ane malevels anenge achida mambonoiti vakadzi vanotekesa musika vese hakuna muzoti mukadzi akanakawo because anoziva kuti inini handiqualify apapa. There's a spirit and demon iri behind iye baba ndimasvikira vakati vakarora mukadzi akashara dai so no hakuna murume akapusa why varume tisingaendi kumabhawa kunorora vanhu vakanaka tisapamba katida zvebeauty totonzwa nini makambozi accessory even mubuda panze right now muna vakadzi vasatekesa musika vese muno mutauni munomu vangana mukadzi vamwe vati mukadzi vakanaka vedu achitekesa pamusika achienda kumabhawa ndokuno vanhu vakanaka vega vega. There's a spirit behind, there's a demon behind, the spirit of Befago, the spirit of Lilith. Saka ndio ino yamu vanhu ibva initiate because already vanhu vakanaka nevakaipa vakange vari vamwe chete simba radevha rinokupa nyika handiti tabva apa toenda panonzi inonzi hanzi right tabva pana Befago, Lilith todzika futi ndotaura hangu ma top 5 kana top 6 angel of devil maangels andotaura zvawo tisati tasvika kuma-angels bvunzo wangu stiwa musani maupindura ndabvunza kuti kumachechi vanhu vari kuuya nekuda kwematambudziko akasiyana siyana zvichikonzereswa nekategori yamataura ye333 ishi mukataura ndimameshena nyaya yemidzimu mukameshena nyaya yezvipoko mukameshena nyaya yevaroyi ini ndoda kubata ipapo takatarisa imimi samufundisi Pastor Collins vakamirwa musi weSunday ndoda kunzwa imimi vanhu vachiona matambudziko iwayo and I think kuti mademons acho munenge muchitomacasta every Sundays zvichienderana nekuti munhu ane demon ripi. Tanzwa zvekushata kwevanhu, tanzwa zvekunaka kwevanhu zvichinzi munhu akanaka ane spirit behind. Ndoda kunzwa vhangeri ramuri kuparidzira vanhu vari kuuya kwamuri zvichida ari kubudirwa nemudzimu zvichida ari kutambudzwa nevaroyi. Imimi semafundisi, why are you running away from zvinhu zvakaita sevaroyi, zvakaita semademons atutaura nezvavo, zvakaita semidzimu? Why are you running away from zvinhu zvatinoziva kuti izvi zviriko? And mafundisi akawanda mazuva they are trying to hide vachiti aiwa hakuna midzimu, hakuna varoyi. Ndazonzwa muchitotaura imi kuti the probability yekuti muroyi anogona kuuraya munhu is very slim. And isu tese totozoti nguva ndeyaMwari. But muroyi ane paanotocontribute kuti munhu aite sei afe. Ndo mabeliefs atinawo isusu sevanhu vatema. Saka ndakunzwa kuti why are you mapastors muri kuita running around muchitiza nyaya idzi nyaya iripo ndekuti inangwa ndina nyaya ndotiza ndobata nyaya dzese. I think ini gospel yangu different vamwe vese. Hakuna pasina muroyi, hakuna chinhu chinonzi mudzimu chisiko, ngozi iriko, amozvinzwisisa. That's why kuti mavhesi akaona antoprova kuti kune ngozi, kune mudzimu, kune zvese. Muroyi, kune muroyi anogona kukura kuti akudisturb life. Kana vanga wangokandira munyama ari muroyi. Banzwisa. Atiri right now tutorama naye musociety muroyi. Amazwa kuti muroyi chinonzi muroyi is a spirit iri mumunhu. Imi makadaiso amukwanisi kuenda mumakuva mufukunya nyama ubva maja. Hakuna zvakadaro. Spirit yenyu imi ndio inoenda. For example, ini ndakaujesa satanist right now.
do you know about Satanism? Right, Satanism amza tino join wase tokotora right now no ndakufara zvakamira so this ndatichikana kuti no uri friend yangu asha ndiri ngatinga kanaka ndakutengera so nditazvironga zvikusipo upa ring iyoyo ndobva asha but ring iyo kai manje unoita mari tazori life right now iwewe au sign Satanism mu physical tosa the whole day usiri Satanism even tete wira to Satanism the whole day usiri Satanism zvachese uchanorara paunora pepe ma spirit yako ndio inosimuka spirit yako yoenda kumvura ubvoska mugadzwa pasi shama mtima tende ine akuna majonesa zibasina kudzwa mtemo mtima tende ine saka iyo unura naso izvi ufa kuzuraya muningi ufa kuzudaiso ningi ufa kuzupamute bozi munhu wese anopuwa mutemo kutanzi saka Satanism yako iyo ndiye kuti urichiserunda musoro here ndiye ruva here ndiye kuraya munhu here ndiye kukonza ma-accident here ndiye chii munopana ma-agreement muri kumvura uri muspirit and then spirit yako inga kutozviramba spirit yako yo tazviti ude kuda unzanzi uyu ashandikira ye amuziri kuno mwanzi anzi awashandikira yo kuzi utrombe naye asviti ashandiki naye why usinza ushandiki neyo nyati spirit iri mauri aisikwira naso unga kutozomuka matokona naso tunza zvaramba even right tikara nditiri noromba pagonzanzi unga sikirongo kuti uya sikwira naye system yake neida sukuindirana saka zvaramba zvitoramba 100% totally but mudzimu yako yatoti mudzimu yaya total language yesu tivantinzwanani kana spirit iri mumunhu yakawirana nezviri kuitika izvozvo makanzwanana makasenderana utomuka watova musatanisi right first stage unotanga kuenda kumvura muspirit uchimuka uchienda unosvika patime yekuti unenge wakuda ropa physical blood but watanga utema ropa rekudream ichichi utoona ropa kudream spirit wakuna ropa physical so muchaona kuti issue iripo ndeyekuti nyaya yevaroyi nyaya yemudzimu nyaya yechii mudzimu amuza kuti mudzimu yakamuka gore ripi zvarini sei hakuna munhu akambofa kamuka mudzimu zvokunzi mubhaibheri vatorova mwadaverenga kuna Luke 16 verse tutanga pa 19 what is a parable? It's an earthly story with heavily meaning. Isi mission yedu yese haisi pani panyika moziva ndiye kudenga pane inzi millennium 1000 years machira makudenga so which means kuti parable inobatira kuti understand kwatiri kuenda parable it's our vision parable yese vatakola Jesu vanzi kuti Jesu mutema Moses unoti ndakarora mukadzi uyu ndakafa murora ubvafa mukadzi uyu ndikazofa tese achazinga awane makombrezi amusiyeti kata kudenga kuna achanzi murume kana mukadzi we are more like an angel muri pa vision tozoka panyaya yenyu futi yemataura yandika ndo the legs foot ninyaya yema parable yani ya mufumi na Lazaro vanhu vakarama zviri life asi muri mu parable vakabvunzana kunzi saka nai mukomana shamwari kwandikuno kuri kupisa chimoni pochi denga tikunoita CFN iri inonzi celestial magnitude ka celestial board ndipo akabata mwedzi nyeredzi dzakabata atacha panenzi celestial magnitude right so ndipo akabvunza kunzi ndikumbiro chi udonziro mvura yekunwa kuno kundatsva zvakanzi no comrade trachokwadika hakuna anokwanisa kupa mvura because there is a demarcation between idin nemi uficha pasata pane judgment apapa but patane demarcation what for sasa yona sikuti mambo Sauro kuna First Samuel 20 toka pa verse 1 pakanouka mweya wa Sauro anditi akabvanza nzi unetsere kundakazorora haukamu kuti Samuel autanzi ndakazorora and ofichi Lazarus akuti kwandiri kuri kupisa vanhu right now inemtikafa depending kuti kurama muchimiro chakadii kunzi pastor prophet urere kubhawa is nothing kuna Mwari munhu wese munhu kuna Mwari that's why nasi kuti Mary Magdalene vanhu vamuziva kuti munhu anga ari hure achibva kuna Jesu achipinda musociety munhu anga akakishona Mary kuti wati katinzwe but no mazona asura izvozvo munhu anga reforma uyu asi ungaziva kuti munhu ari reforma right now ndikakuna kumavhenyu imimi nhasi mangwa makareforma ndingazizinzwisere so isikiti iripo between munhu neMwari so which means kuti
akabva kuzoshama kune mademarcations saka zvinochitumira ichi baba Abraham vatuma either Moses kana whosoever ari ikoko aparidze pashoko panyika. Azvikwanisi kuti munhu apadze shoko panyika nemhaka yekuti makatopiwa Mozisi nevaprofita kuti munzwe inzwa izvozvo. Makasatenda izvozvo even makabva kuti Rafa adi makatomutenda futi itori vhesi yatopera iyoyi. So muchati varoi vanoita zvemagic vanomedza reza vanoti ando malower level 333 handiti vanova vatori kofu toshungurudza vanhu panyika. But vanhu ivavo havasi kutanzi inini right now for example tokuudzai nyaya yaJob. Satani naMwari vagara conversation swanzi shungurudza murume ndobvaronga nyaya dzavo itori vhesi ripo but handiti tinyanya kupinda mavhesi 3. So vatenderana kuti no Job ngatimushungurudzei tionoti faith yake yakasvika papi but mweya wake musadi musautore. Muchaona kuti Job akasvika pakutamba kuita maronda. Mukatomboka mune maronda imimi. Kana maipinda chechi ndonzwa vanotanzi chechi yakati haina mweya, chechi yakati haina mweya. Hakuna chechi isina mweya. Because Jesu ndakuti ngatanzi chakusera mweya mutsvene ada kuti munyaradzi. Anditi Kristu tinomutenda mumweya nemuzvokwadi. Paakafa kudhara ku Old Testament taibheliva muzvipiriso kumalemba ekurimba kupira kupisa tichididi zvindedi ndo system yange kudhara. But pakauya Jesu Kristu hatiatendi mune izvozvo. Takutenda muJesu Kristu tinomutenda through mweya nemuzvokwadi. Azoti imi makamuka muchirwara imi kana makamusina mari imimi amuchanamati Mwari kana musiri munhu waMwari. But right now manje tine gospel iri panyika inokonfesa vanhu totanzi munhu kana asina mari munhu achitambura asi waMwari. Do you know that kuti imimi right now matasaona Mwari akazoti muri mbeu yedenga but sisa kuti kapa mari ava ma1 vafamba nemabhenzi mutauni nguva ichichi achitombe 1 inini vanhu ndakuchinjisa mabhebhi machichi Mwari anazogara pasina kuti mukomana uyu trouble koza panyika but it's a heavily candidate uga uchimwa mari Mwari achitokuda utanga kutora life yeyo ngoti kuna mari kwakuna meaning panyika manzwisa asi Mwari aningaripo uchinza saka Mwari wenyimi ndewe kana musina mari muti muri waMwari. Because Mwari anotaura the future. Because right now imi ndakakupa 5 million chekutanga achitakaona kuti kuchechi makunda mwa programs enyu kudziko nyika kwakati amusave time yangu nemurume ina sa time vene mukadzi tatona ma girlfriends kwakati asina time nemhuri yangu. But issue ripo ndiyei nyaya ripo ndeyekuti panyika munhu wese this is a testing zone kana masingazivi the world. So nyika iyi testing zone ndeyekuti munhu anenge akwanisa kuva utsvene waMwari obva pano pasi unobanana another Jerusalem. And you see, so which means imimi tiri muground tese his name but imi ndakakupa 2 billion muri muground mujama mutamba bhora here kuchitambira bhora ndane mari kudhara ndizvakafanana kuti imimi nemi naMwari makapuwa life makapuwa mari and everything naMwari right now imimi muchembenzwa kuti muchapedzera makuona kunamata Mwari kusina meaning pakuti time yenyihombe inenge ya into business although business hazana kuipa but une panofanira kunge uchisiwa kuti udi unge une rupande naMwari. So kuti mukadzi waJob angasina kutendeka zvakazoonekwa Job paakazopuwa maronda kuti mukadzi watanzi tuka maroni wakabvisa maronda aya. So which means kuti Job nemukadzi vanhu vaiona vati vanhu avarama life kana vanhu vaMwari ava asi pane wana angasiri munhu waMwari. Even the likes of mukadzi waLoti airama naLoti nguva yese kunzi munhu akarurama even ngezati munhu akaruramawo nemhuri yake but how come vazobuda Sodom Gomorrah mukadzi akuzocheuka. Saka fungu yako ichiri kusure gugu ndofanira mimi mukauswa mateme kuti mukamborarama life yekuti zvinhu balance sikwanira nguva yenyihombe yesingo yazvikwanira but time yeteme kuti muchange mutsvaga Mwari because muchaona vanhu vazhinji kana even mukadama muchitravela pakanzi paitika accident Mwari mutaura kunamata ndikunyebere kapasina accident mukatosvika kati kuAmerica musambonamata. Yes, mtura maselfie muri mota muri plane ndakwakati Dubai ndamakati muchifamba ndio system iri mumunhu. So chiziri Mwari anogona kumbosa edha matribulation mumunhu kuti munhu adzoke muna Mwari kuti munhu adzoke because kana munhu asina sangana neproblem afa kadzoka kuna Mwari. So muchati varoi vatosiona Mwari kuti vashungudze vanhu vaMwari kuti vanhu vaMwari adzoke kuna Mwari. And you see because right now izvo kwanzi akusina muroi maroi abva panyika vanhu vachangorarama life yavo vasingazivi kuti tikundebe tikubvepi. So kuti even muOld Testament vanhu vairarama nelaw mutemo waudza vanhu kuti tikubvepi tikundepi
chakaipa chii chakanaka chii even like the Sabbath kudhara vanhu vaiti observa Sabbath yaireve yaziva kuti kuna Kristu achazingadi akuzotendwa mweya nemuzokwadi handisi so right now atichatanzi isusu Sabbath yakadai ninge yakadai no pana Kristu azouya Kristu ari kureveyu Kristu ari kumiririra mweya yemunhu wese handisi Galatians 2 kutanga pavhesi 27 inoti kana muchinge mabhabhatidza matenda akusana achazi muJews mujenda uyu akadii but manje tsoro iyi manje kai pane painozodo jenda Satan ari pano panyika kuprova kuti ari right Mwari ndiye ari wrong so message dzese dzinofamba naMwari Satan anga ari mumusuru kuti counterfeit tasiyona si kuti Mwari pakafamba nevanhu veIsrael Satan akatanga ari musure Moses pakana mugomo akabva nonoka zvanzi ari kutigadzire chimwe achikunamata ni Satan mabasa Satan almost ese yawo handisi so Jesu Kristu pakauya pano panyika akatifira handiti hatiatendi kuti titanzi hanzi takutenda kuti hanzi aya maIsrael ndo ari kunzi matsvene. Do you know Israel right now? Israel. Satan pane pakatobhaza papa pane pakasara akabatira paIsrael kupa vanhu pfungwa dzekuti Israel ndo nyika one yekuti hanzi munhu vanhu vese vatsvene fanga vachoka muIsrael Mwari afamba Israel that Israel right now haisisi Israel yafamba naMwari kudhara mubadzikisa here right even maholocaust esakaitwa 1944 na Hitler achiroya more than 6 million Jewish people vanhu vese vakora even but the persecution yakaitwa nana Nero AD 64 pai gospel ndoraitsvakwa kuti riri papi ridestroy so varoi variko but vane maatakiro avanoitwa vane maexplo avanoitwa ausi kubva kuti uri muroi utanga kuti hanzi out fire hakuna muroi anonzi fire in such a way gospel oda kuti munhu azvininipisa kana munhu aMwari anonamata mune zvakanaka handiti either muri mumba either zvisina kuti pride handisi ndibva kuti right nditsika mutandaka muri kuvaonera ava vanga vakaromba kumalayo gore rakatakati takuvabvisa uroi no hazvidi totudona Mwari izvozvo munhu wese mutadza ndizvozvo pamwe indaura iwe wakaromba iwe uri kuchindibvisa mweya wekuromba tichazvinzisa kuti saka zviri kulinga papi kuti munhu uyu abva kunoura munhu atilesi maybe munhu ari mukingdom of darkness adabvisa futi chitsinga futi munhu akaromba ndichazokudza kuti zvinolinga futi papi kuti imi mugange pamwe mune madhimoni mobvisa kuti madhimoni zvinoitika modzidzisa here kuti ndine madhimoni ndogona kudzisai kuti mune madhimoni so muchaona kuti nyaya ipo ndiyo kuzvininisa pamberi paMwari kana uchinamata Mwari nemuzokwadi munhu wese mutadzi edha muroi edha mbavha edha anoba edha anodii but right now manje pane nenzi pride kuti ndoona kuti ndindabvisa dhimoni iriri ndimi mapastor acho kamune pride that's why zvanzi kana uchinge wapa neruoko rokudyi uri ngasaona inini hanzvadzi yangu makavati shamwari ka ndakahora ndiri munhu ari marriage but ndine munhu anokadai ndikaranda ndoita sei handikati right kana pane munhu akatadza usimuka ureruro pamberi paMwari asi todiwa 100% zvitika pane machiranzi munhu ngare ureruro no munhu areruro kumunhu munhu areruro kuna Mwari unopinda mba yako mukati ovhara mahwindo nemaketini ovhara madho ese uyu ngasanzwa kuti muri kunamata nezveiwo because why isiri vanhu venyama ndakanzwa imi muti pane pachechi mutanzi ndakazodana namadzibaba Peter ari imi muri marriage ka baba kuti ari marriage ka rekurura pamberi pevanhu mai Peter vachati chii ini ndichati chii tabuda muchechi tabva pakingdom yaMwari tabuda muchechi takurava muri life yedu shamwari nyataura kutaura mukadzi wangu ka pagotomuka futi fight ufisha pana kuti musvene so pane maishu ada kusolva zviri muspirit zvine uMwari mukati zvisingadi show off kuti anzoni kwanzi uya ndabvisa dhimoni kuna nhingi dhimoni rakabvisa pamunhu Jesu pana ndivaite mutsvaka ichi ndimakanditaura zvakati kaimimi ichida kupi kuti mara kuvaudzi ndizvo kuri ndini nanji handisi so chati vanhu vanodhila nevaroi neng'anga nechichi izofunawo vanodhila nayo zvine pride mukati usa expose munhu because iyi ndakakubvisa urombwa neuroi pakazara vanhu wachena but achakona chati wadziveredzi ndodzadzakadzakazobvisa chikwambo gore rakati ndoyo aitanzi aimanifesta aitanzi ndakauraya mbuya nemuchetura which means kuti right now imimi ndakanzwa kuti mune isi kuti maisira vanhu 30 poison makati Pastor Collins tasangana nasi kwaka tasangana bulawayo ndikudya ka ndachidya pa idya yenyu ndokuti Pastor Elizabeth gore ravanzi vaita zvakati
kuti hazvisiri kuti haisi treperei ndokwatoramba zviriwo. So pana maishu kuti ada kusova in privacy indoors ubva pera papi ipapo. Ndoda kuenda panyaya yeprivacy nepride yamataura. Tikuona zvakare kuti imi mafundisi acho ndiye muri kupatsanura vanhu kunyanya vamuri kutungamira mukati machechi kana kuti imi mapastors acho pachezvenyu muri kutobvisana we musaende kuchechi kwake tikuona kutofaitana even pamasocial media maplatforms enyu tomati machi machechi pages ndora basa hamuchakwanise kuisa zvinhu zvinovaka vanhu makutoisa zvinhu zvekunyombana imi pachezvenyu mamona here zvaita muchinetsana pachezvenyu izveni zvinodivhaidha zvakare congregation yenyu. Vamwe vanongwa kuti isi tiri vekwanhingi takutona vamweko zvino vanhu havachatotaudzane mudzimba maloja mumwe anoenda kwaprofeti nhingi mumwe anoenda kwapastor nhingi vanhu havachatotaure nekuda kwokuti maprofets avo vane mainternal disputes avainawo imimi pachezvenyu amunenge muchinetsana so mune muchinetsana pride dzenyu dziri papi sevanhu vamwari mboadmitaiwo imimi pachezvenyu. Thank you so much. Right. Makamona chindika chi in this world. Munhu akatanga nepride ndi Satan ndiye the father of pride. Devil ndiye muridzi wepride. Munhu usina nepride ana mwari mukati. Inini as of me ndinofollow mapastors ese maprophets ese maapostle ese. Nditore kuti nana master ndatomuta namapostle mahombe. But andikwazi ndiyo nditi anzi ningi uya akadai ningenda msa bible. Asireve tune is nothing. The likes of ndine hangu varume tu vandonofarira the likes of Elder Marofu and also Mparinga ndotovafollowa ndotovateerera and why ndidaro even nyaya dzavo vanenge mukakuzininipisa kavainako so uona nditanzi ningi yauya akazoba rakati hana sanokudza yauya no asure masta handa na basa just andazotuka munhu ndine hangu amwe clip andenzwa even achiwenga achiwanza kutuka amwe mapastor. That is very bad. Kana ini ndine mwe previous life yangu adararama kusure anditika mozoti munhu anotendeuka in a single day single minute ndine ndotendeuka but what uya tendeuka uyu gore akati akapaparazira kwakati uri kudza vanhu kuti chii pane murume angari panapa angaitaura shoko rakataka murume angaitonyeba parakanobva handiripo ndichiripo kwanzi right gara pano kutsa shoko no that is very bad because mutsveni hapana tisi titsvaga utsinha hwamwari. Saka toti here imimi mapastors ati munotoda kunamatira I think nyaya iripoka ndeyekuti kuri kudhara by the time ipapapa tingati here imimi pane nguva yamunotodawo kuti vanhu vamunotungamira vatomboitawo tomboisawo maoko vachinamatira mufundisi wavo. I think nyaya yeleadership ika tine misi dzakawanda hatichakwanisi kuona kuti munhu wati tumutungamidze uyu for example izofunawo ndokazati pamwe pastor Collins ane mari ane benzi asi apaka benzi panze apa ndika so that guy uyu ndokazati kuti hatimuti leader wechurch asi handina leadership mumind dzangu but maona kuti munhu ane mari akasimudza chichi church machechi almost 100% hati 99% yemachechi aripo right now andika yanyaya yefund yebhegi yokufandwa mari mozati church isina kuna machechi atinono mwari mukati asina mari mukati vanhu vashoma vanoenda ikoko bazati kwapasta ningi kubudwa mari ende kune mari tisindikadi tisa kuti ikoko so that's why uchiona kuti kune munhu wangu angonzi ndi pastor asi asina umwari mukati pakuti anenge ane mari manje purpose yemari ndeyei is to lure people. Mari inolure munhu. Do you know man is God? Mari inonamatwa. Do you know? Mari inonamatwa. Ezekiel 28 verse 1 inokudza kuti kuno uyu akagara pakati penyanza kuti ndine Mwari asi asiri mari ari munhu. Atoda kutonamatwa futi. Do you know pane nyaya isinganzwisisika nakawanda. Nyaya yesi kuti Satan pakanaka pana pasi akananga papi direct itori real life. That's why you want to see kuti even madawana ba shukura Mwari kanechende kuprove kuti pane inonzi Bermuda, for example Bermuda Triangle anditi yakadai so ukutenge tine Bermuda ukutenge tine Puerto Rico inter Miami kuku anditi so uchaona kuti apapa pakadiscover it was 1945
19 maflies anga akasinga ipapo 1970 pakanyora to my worship 1976 kusvika 2008 zvisinga one wese nzati kuchiitika paBermuda Triangle. And you see, because the devil agara atosha nzimbo yake. Even mimi mangazi tataona mata right now. Tingaona matere yango mbao. Ariko pa zibedi amana tini ikusanga kwedu kugutesa soredu. Tete nzimbo yani yedu. That's why yona sikuti teachers kwedi kumberi level 2.7. Wana sikuti kune team runda kumvura live. Kuzikure zvinda kufungidzira. Because nyepo ndoti vana vachinjika tino verenga shoko tichinzvenga kutanzi moro yakuna maro vatoriko mbavha dziriko midzimu iriko panyika pano almost everything. But it's not definitely but it's not into category mune zvakanaka kunzi no anzadzi kana mwana anzanzi moro uyu anditi antonga kutora munhu wamwari torwa ogwa akatofa chaiko azoti saka munhu anga asiri munhu wamwari angarofeki hakuna masikafi munhu wamwari angatora akatofa kutofa kunda kumakuva ari munhu wamwari. Job agwatuswa maronda asati nomata mwari Job abva kuma all night prayer uku asani maronda. How come? It's a reality of life. That's why I want to mark up freedom of choice even to all creatures. As of now, Satan mwana destroy the devil because of wondo uri katika udenga ka creatures almost isangariko. Sakada kamba rakabzunya uri kwanza but mvesi ya Lucifer angaponda kana mukuru da kuna matko. Satan atora waka. Anga chirunzi Lucifer atora the morning star aura. Saka pakaipa. But anapa munhu wese nguwe kuti atendeuke. Ishe uda anonoki kuti asatinoda isusu but anopangwe munhu singodi atendeuke. Saka imogona ndakubhawa musura muchiwaina moda munovharirwa wiki rese munomba muri penyu mune muri yeuti musambokosora. How come kuti inita mabasa rima mugotora munhu muri muri yeuti munasana uraya munhu ugwa mukatofa. How come? Mwari ndiwe fair and justice ende Mwari anoda vatadzi kudarika vanoti vanogona. That's why Jesus Christ pakauya panyika akaudza maSadducees nemaFarisees kuti you are more like kindergartens. Kindergarten munatanga kuziva kuti the father of Jesus is Joseph and of which is God. So atingaudza kindergarten kuti Jesu mwana komana wamwari tomuza kuti Jesu mwana komana waJoseph inemere kati kuchikoro ndoanzi makindergarten. Ndivo vanhu vakafanana vavo. How come kuti munhu anenge chiwenga asvitanoziva Bhaibheri anonzi is a kindergarten haana umweya hwumwari mukati haana mweya wekunzwira agwanguza kuti uimbwa uye ndiningi. How come? So mbiwa kuti pakashaka umwari mukati ogwange pamwe une knowledge asi usina wisdom. Because knowledge ndikosa ngo research ndatowa knowledge asi wisdom inobva kuna Mwari. Ingo futi kukumbira nza Mwari kumbira wisdom. I like kuzvinimisa kuti amparenga mozomfisano zvinindipizere weya ana mabhazi akandwa nemfisi yaka but aingostora simbo asi simbo but une mulevel wangu wakanzwisisa kunza the face to face uku asisanzi ndo Mwari mukati kuti hazivi vhura vhesi aya maclash epanyika ana basa rese zvazvina basa rese zviya ndowanga masingasikana vhesi 1 asi ndine mweya waMwari. And you see, Satan anozwa mavhesi ese. Abuziti Mwari akudzwa mavhesi kunzi shamwari. Inga zvainzi iwe uri mwanakomana waMwari. Wakadonha ndingani kugama. Zvinonzi kuti ari kugama izvo kunzi Mwari. Inini ndiri Mwari andingaedzwe. Andiedze kuti Mwari wangu inini. Achitovhita nemavhesi. Saka zvichamusi kuti inini ndikosa kutora mavhesi more than 5 million asi ndisina Mwari mukati kana 1. The likes of the Pharisees and Sadducees. Ndozvimamira zvikaita. Ndozvo ndati saka imi mukubvuma here kuti vanhu vana venyu vesangano vambokunamatira iwo sana papa. Maono angu inini ka pastors prophets vazhinji vacho fakutuna matrafeni vana vesangano 100%. Imi makazvimirira munode inini indoita study even nechidhakwa ndoita study even nemahure inini mozoti ndito neamwe vanoenda kubhawa vandoura nawo inini vaenda kubhawa fundisi asaenda kubhawa nongwa tikatogatawo nyaya so navo handina segregation tanzi muni either hure either shirikadzi either munhu ora musi munhu wese ndoita study munhu wese if ndina matress okay ngozvina matrawo azvina problem because kunamata mweya waMwari uri mumunhu wese isusu kuti ndizonza uri mufundisi uyu ndipastor ndinhingi mabasa atofanana pano panyika but haana measurement yekudenge yadzikapasa vata munhu haasi ndiyo tongozvipa so even makata
Pastor Collins ngambo kuna matrai moko tuna matrai apana problem. Ndira kuenda Pastor Collins ndofunga vanhu vanoda no zvakasiyana siyana. Ndikunzwa zvenyu zvizere nema studies zvizere nema scientific terms. Ndida kunzwa kuti imimi calling yenyu yakauya sei. Inangwa ndikuyeba. Inini actually ndiri munhu akakura chingofara research kuverenga. Okay. Zvese kuzoti saka pasi pevhu pane chii mudenga mune chii zvese ndaifara ku research everything. Ndakaenda kuzva European history ndiri grade 5 grade 6. Kuchikurusa kulamba sakazobva kupi achinda kupi akasoka America akadii kubva sikunda kama zvese po ndaifara research and study. So which means that by so doing ndizvo zvinhu zvandakatoona mari zvakawanda. Inini pane panakambota accident 2008 mumba 2008 amazwa papa kaipa ndobva ndaenda kunzi kuMphilo hospital ndobva ndanorapwa nanzi Dr. Ndlovu from South Africa tazve real life mamsaipa mamsari mamfundisi kana ndaenda mata but zvoda retina achito muna matini ndaenda mata asina ndichiri mwana mudiki why secret unini munhu aifara zve 100%. Okay. So imezi indega ndaifara kunamata so ndeswatatemete ndabo ukati pedinda ndatadza kangani ndiri mudiki sero zviri kunamata kutese sei nekuti pa task ndega mozo chikatika ndagara musi more than 6 months. Okay. But pa 6 months pakabva Dr. Ndlovu from South Africa ndobva andirapa akaita operation akandirapa for free. Amazoti wakagara muchipatara for 3 days 5 days bill ingatokura just imagine 6 months. Zvakanzi bill yenyu mwana wenyu rimuziki wenyu cancel chidenyi for free. Just imagine hakuna nyasha dzakadaro asi normal 2008 hakuna mari zvinhu zvakaoma ndobatwa hori wese obvanzi yo inda for free how come wakoshei. But kuna vanhu vanogona kuzochengeterwa naMwari for the sake of tomorrow. I don't know pamwe ndine participate nje maybe at the heavenly kingdom tomorrow. Nditonoshulo kuti nditobose mabasa almost ese andofunda kuti ndikuita ndotera shoko raMwari. But kazhinji kacho vanhu vanotenduka vazhinji vacho vanhu vanotanga vachimbenga vari mu kingdom of darkness. Because kuti imimi mote shungu kuti ndotenduka unge muri pakaipa ndikunyebere. Because imimi kana muchinge muri pa right mungade kutendukawo and ndiri pa safe. But issue zhinji ndekuti munhu haagoni kutendeuka. But pane software yakaswa munhu nadevil yokuti imimi makarara kumba kweboyfriend kana by 6 muchinamata muri kweboyfriend by 6 dzakwana munonamata here. How come? Ndopafanga patonamata munhu ipapo kudefeata devil. But Satan ada kusva vanhu vakawanda the majority which means kuti anokuisa mumwedzi mekuti timetable yekunamata kana yekutsanya yakasvika pawane chinokukonesa. Saka makazoita mufundisi zvaita so. Inini actually ndinonzwa rwendo rwenyu rokuti muzopinda kuti nhasi unoti akuti Pastor Collins. You know what? Nekuti matitles aya anouya through macalling ndifunga ngoma vachiri maevangelist. Right. I think pane patinoita mistake in the world kuti ndobvanzi uyu ndipastor uyu ndiprofesi uyu ndinhingi vamwe vacho tinozogadza kuchechi vamwe vadaedza kunana theology kuita theology anditi uzikabvanzi amufundisi. Shoko raMwari arina college yanzi munhu ngaenda kucollege. Ndona kuti ndangu college kuti ndiunderstand amwe mabooks so anorevera kuunderstand zvimwe zvinhu zvazvinorevera kunzekuti ma research ndofuti zvakanakira kupinda kuchikoro. So chimidzi kuti munhu anzi imi makadzi mimi muri madzimai azviti basi ndakati kuchechi mazoenda kuchikoro for 50 years mazuva madzimai mogwangwa muri madzimai right now. Because vanhu vese venzi angari maprofesi kudhara vanani vese the likes vana Enoch vese vaya munhu aingorongora malife akanaka asina kana chechi aina but that time kwasina kana chikoro vana novagwangodzi nova akatendeka pasina kana chikoro vanhu vese vazhinji vese vaigwangodzi munhu waMwari apasina kana chikoro chimboendwa. So which means kuti nyaya dzaMwari chikoro chinotobatira kuti understand nozoverenga nguva nechichi nechichi but kuva munhu waMwari imimi right now mutori munhu waMwari mozoti right now imimi mogangi pamwe imimi pakutotenda mutondikunda imimi izvezvi ungamba mwe mutori faithful kudaka idini right now as I'm speaking but because of manje mugwa kuzotasa kuti inini domination yangu ndiye ndingange ndiri munhu waMwari zvokudaro inini azvibudi hakuna munhu anonzi ari he is above anyone
munhu wese ari pasi pemutemo, munhu wese ane kodzero yekuparticipate the kingdom of God. Ende Mwari anoshanda mumunhu zvakasiyana-siyana. There's another day pane munhu anokambota andibona kuti kunamata hakusiko chitsotsi. Makambodzinga demon. Ayo kwendodzinga ndisimfundisi kana. Ayo ndopata mistake. Andingango Inzwai munhu wese munhu waMwari, munhu wese anokodzera kudzinga demon. So napo aiti zvaikodzera munhu wese ainge ane mwoyo wekuprofita, ndipo aitaura. Why aidaro? Munhu wese ane kodzero even anything yekuparticipate. First day yangu, first time yangu kuna munhu achimanifest. Takati panapa ndibva ndanga kunamata. Chikatika ndimona ndakabva raenda. Ndabva ndafunga vhesi yayo kuna Luke 11 takamba 24 inotanzi mweya weutsvina wakabva mumunhu wakaienda wakanoshaya nzvimbo paunodzoka unodzoka zvine power inodzoka futi yawanda kuguma kwomunhu uyo kuchange kwadi kwakaipa daka kutanga kwake. Unoziva kuti ndakanamatira munhu zvereal life namatira munhu and then munhu demon ndobva atadzanga raenda so baba pasina 5 seconds nanga kugwina akuzunguka zvaserious tikati ndovashidza mufesi wemunext chimwa kuti namatire munhu pakaipa tikakunamata munhu ndobva tanga kutomanifesta zvonoti indakati nditore simba iri kuti unamatira munhu atomanifesta ndikaita as a try kuti ndikamunamatira munhu ndimunhu ndobva ratoenda ndobva ratodzoka but manje ndikaita mistake kuti ndakazoshaya boldness ndikatopedza matira kuti ndiri ndega ndikati sendingambodi ndingambozvita izvizvi ndozviri kumunhu wese kuti ngokuti sinzi kuti achiva kuti kuti ndingati pamberi pamwari ndatachiva azvidi azvibudi pana kuna munhu anzi uyu aita chivi uyu anoita chivi chivi chakasiyana pane chivi chinoitwa murima chivi chinobva chaitwa pajekerere so vanhu tinokaunda zvinhu zvaitwa pajekerere zvinhu zvaitwa murima hatizvikaundi because hatizvizivi hatizvioni so kana iwe uchitoita chivi murima wodzoka uda kuzopuruvha munhu ari innocent kana ari wholesome pamberi pevanhu munozonosangana naMwari matu. Actually munhu atokonfesa munhu atorera kuti amana guys ndiri mutadzi kwete pamberi pevanhu ndanzi kubva ndikazokura nezuro no hakuna zvinhu zvakadaro. Saka imi pamaingo toti makatora kubva kuna sekuru here kuti tizoti nasuno maakuita maakunzi Pastor Collins boza calling yenyu ndangonzwa muchiti inini ndinhu ndaifarira sekuru wangu vakanga vari munhu aifarira zvekunamata. You know what? Ini ndakakurawo ndichita zvekunamata. You know what? Ini mai ndaiba mabhuku asekuru wangu. Ndaiba mabhuku. Ndiri kuprimary. Ndaiverenga mabhuku ese. Saka calling yenyu yakazoya papi? Ini kwangu kuti calling yangu itoevhene ndiri mudiki. What? Munhu wese ane calling. But kuna munhu asikashandisi calling yake. Mozoti right now imi mune calling. Inini 100%. Ndinayo. Pandiranzwa yenyu mimi. Ayo ini yangu kazhinji kacho inini ka. Kuti yakanyatsoya papi? Boza ngotonzwa chiti ayo inini ndakaita zvekurota. Inini ndakaita zvekudai. Ini ndakaita zvekudai. Ndonzwa yenyu mimi. Kurota manje ka. Sorry yenyu. Hakuna masingaroti. Pandinga kurota inini ka ndogona kungoti asina basa. Even ndarota. Ndikunyebere. Kubva mwoyo angona kurota obva zvikoshesa kuti ubedzura zvakadi ubva tozvitsvaga ubva tanga kuti kunamata Mwari. Handiti. So inini kazhinji kacho chikutanga nditomudika ndatoba mabhuku ndichiverenga echurch unzwa kuba mabhuku even history ndaiba mabhuku ese ndichiverenga even message ndiri kuprimary sekusecondary ndichiverenga because ini I was always after a research nekuverenga nekudidi pandaiwanzoda kukurudzira shoko raMwari Mwari wacho zvakamira sei kudenga kwakamira sei panyika pakamira sei kosaka panyika zvizviitika kuwa sei Mwari achiriga vanhu vakadai saka zvainditete zvimusoro kuti ndaigona kuti ini ndakasvara je sina kuwana answer ka ndaigona kutamba saka why sina kuwana answer ndakuzita nekuverenga so muchiona kuti calling yemunhu aiwika wani kuti ju uvanza ndakazoisigura nemweya musene 1934 ndipaganda nzara mweya waJohani Vasco Mandiri handisi azvisi zviri shoko raMwari izvozvozvo hazvisi zvangu zvakaipa asi ndikuti mweya musene unouya kumunhu mpichana kune mumwe munhu agwa that's why uchinati kuna 2 Thessalonians kunzi pray without ceasing handiti don't quench the Holy Spirit which means kuti mweya musene kwakaurika usaudzingana kuudzima but udzinga sei mweya musene ndogona kungodespise kuti zvinhu zvina basa izvi zvine basa kuti but masimo asiri masimo
imimi right now mutu neokuza makatomborota dzinotokosha anditi pani mukauti pani mabasa angu aya ndisingati ndi kuchechi ndozotota ndibatsira munhu saka zviri kurevei mukatusiyana nazo zvova zvopera zvakadaro but vamozoti mapasta emaprofesi emaapostol vanhu chiti vakwanisa kudi kuramba vakashingirira kuti kubata pali pashoko iroro munhu wese is an apostle mukoma anyone is an apostle mukoma ivava vakatora basa ramwari 100% vakatoda so because chinonzi basa ramwari ka ausifamba uchiparidza everyday mustreet usingararami shoko iroro. The way we live should also support the way we preach. Not the best sermon we should ever preach. But antangumuka ndichira mautsini wa mwari kuti mamukase makadi ausoga utsini untu wafa kuti wa Mungu tokoti mamukase makadi muti makadi ndotwafundisa momwe anditi mataxi chira kuchitani munhu chiti hana basa rese nyeri poditi mararamiro ako mozoti unga kuti vanhu uyu munhu mutadzo mwari bati uyu ndoga museno kunze nyika baba vaka mutadzi mukuru munhu atoitiwa asi uchitoita ndio munhu anenge achitoita manje mozoti Paul achitendoka achisvikana na Peter na Barnabas kirikati pabena masingaiti zika no murume atitendoka wa mana munhu atera chi atopa boka redu kwanza kana zvife zvakaita munhu akafa atinde kuri ma Kristu asidi asiti no vada kuatisa isha ke mchana but vashuma vakati zvitenda futi vamwe zviramba kuti mukomana azopatiri mai inatende futi kuchechi so chati even nyika igoti kuswa pausi ngogumanika imutanza that spirit of fear inoimpawana devil movani kuti munhu atya because iyo kasachikaka usati mwari ashina nevanhu vane boldness hakuna munhu asina kodzero pamberi pamwari hakuna munhu asingakwanisi kuporesa munhu kana kunamatira munhu hakuna munhu asingakwanisi kuroya kana kuba kana kuuraya munhu wamoti munhu yaya aita mamedha yava it's only that kuti munhu chiti akwanisa kuona mukana wokuuraya hakuna munhu asingaurayi azvazi munhu dzeri mukatadzondora here imimi muchida imimi but kusati wati munhu imedhi rifata mutya because of auraya zvataona pachena and you see but munhu wese akwanisa kuuraya hakuna munhu asingakwanisi kuuraya and hakuna munhu asiri threat munhu sari threat but the spirit inenge iri mumunhu ndio kuti baba yamuti threat ikaye akutodhakwa hapana threat yakadai nyika yakamira so because ichipo ndoti this is a playing ground tiri mumuground vanhu sori panyika but tine mission yedu inogoyesa atiti but sati agoyesa mazika pane zvinozoitika mukati muground masabotage kutukana nemaplayers kunza iwo we are black people akatambe nesu tiri varungu obva kuti saka andisapotita chichichichi zvichiitika muground imomo izvi zvingasakwanisa kusvika kuna mwari izvizvi chivi chavatauri muground ichi chiite wati hakuchivika but zati ndine goyani yangu kunogoyesa sikokoko kuti team inzi yawina so chata vanhu vazhinji maji tinofera muground spirit of fear indipatiri muground kunzi imwe club yakagoyesa for example the kingdom of darkness yakanzika kuti yaporesa munhu ntsikamutanda amuzoti nawo ntsikamutanda chaichaiwo vatoporesa vanhu kutoramisa vanhu kutodarika maprofesi amuzieremi vanhu vangani kumaprofesi aitanzi tamisa zvirema inanasi zvakatoremara wese so muchaona kuti pane imwe try inoitwa nevanhu zvine pride mukati ende izvozvoka hazvina kwazvinokusvitsa and you see so muchaona kuti toenda bereka kuti mune zvamba bvunza so muchaona kuti right now vanhu vazhinji vanotya kushandira mwari nemhaka kuti anenge achiti inini handina chigaro muchechi. What is a church? It's a congregation of believers. It's an assembly of believers. Tikata 10 tikafika magemens ari kundona auti vanhu vari paya vari pachechi ende munhu kumbarisi national kunorwa chadona kuchigoma chekuseri kuku ungokuswe ipapo orwa chadona kauna vanhu vese vari magemens muta zimwe mati zihombe risingaperi zimwe mati roro kushidza mbavha kuti chabata chimene una nguwa diki vanhu hapasina so church azvireve chunhu but church fange ine umwari mukati vanhu vese bva zvininimbisa takuda kusvika kunopendera ndoda kunzwa research yamakaita pamusoro pemaangels tichida kunosvika edu kunopendera I think vanhu vangade kuziva pamusoro peresearch nazva muchitsanangura muchiti inini ndaita zveresearch kunyanya so ndoda kunzwa tichida kunopendera pamusoro pemaangels
amakaita research ari pano panyika kana ari kudenga kuti zvakamira sei tisire vatariri vedu vachideliberata kuti nyaya dzacho dzakamira sei. Okay, Sven, thank you so much. Actually, on behalf of Gantange, pakati kaundo uri kudenga Mikael nevatumwa wake fought against the dragon, which is the devil right now. Nditi muchaona kuti ngirozi dzisigara akuna ngirozi zisina basa rayo. Mabasa ngirozi akatosiyana. Muchaona kuti pakatanga kaundo dzese hondo uri shoka iri kudenga ngirozi ndobva dzakakandwa pano pasi. Dzakandwa pano pasi dzakava dzine shungu kwazo kuti dzidistroye vanhu. Apa ndichambojamba level 666 nelevel 777 ndopa level 999. Level 999 this is the level of the local demon. This is the level of the these are international demons. They operate on the ground, on the sea, on the air, whatsoever. These are international demons. Ndo atoti king of Persia, queen of the coast. Ndo vekubata pana Daniel T. Ndo kubata emunamati wa Daniel yakabata pana Gabriel. Nyesha mumweziva. This is the level 999. Basa ravo is to supply powers. Ndeve kuti vazoti tine agent ndiani ndi Collins. Sa Collins trumpa mademoni kuti adi asupply mademoni. Collins nje ata zve kurombesa vanhu. Tikatupe power. Arombesa vanhu zvine power. Right, ndo queen of the coast. Ndo yakata ye the Bermuda Triangle. Ndo vagara pa Bermuda Triangle. That guy. So team irore manje basa raro ndire kuti placement was zviri evil, they supply my powers. Anditi so mjoti ma angels are devil tabva pane yatoti Beelzebub todzika tinde pane yatoti Asmodeus, Leviathan inonga kuna book of Psalm, the book of Isaiah. Leviathan ndo the angel, you know, it right now people they believe kuti it's more like a monstrous creatures called a big snake iri mumvura. Hakuna ngirozi inonzi yanyoka iri kurwa navanhu iri mumvura. Inongochinja zvaingoita senyoka because ngirozi inongotra any form. But that Leviathan, it's an angel yakandwa pani pasi. So inodomita iri mumvura. That's why nalisi kuti vanhu vese afunga kuti ndorota mari andamba mari kumvura. Aufokota mari because man is God, inonamatwa mari. Aufokota mari usina kulingana that kingdom. Inonzi mari chache vanhu they are billionaires. Like right now, for example, so far in America, Rio America, aina mari yako iri kumasenti, amaruka iri kumasenti. But mari yamanje ndi families, the Rockefeller, the JP Morgan and the Rothschild. Mari dzava dzisoretwe. Kati yanzi Elon Musk ane mari Elon Musk to about 4 billion. Hana mari. Ndo mapoor person, vanhu vane mari iri kuma trillion. Paroda researcher, unoona kuti vari mudhatichi kingdom. How come mari sei akutsvage kwese koko? Ndiko kwazinopiwa. That's why yona si inde munyaya zvayo. Maybe for another day. So kuti Jesu paakaenda kumvura swazi. Paidwa mari kubhadhara. Akatuma Peter ndakupi kumvura kwanzi kana chiraoro. Hove chabuda ine mari. Mari yanga abva kupi muhove meme. That's magic. So pane imwe testimony popa yaparidzwa futi kuti mari cheche rimani bva ukoko. Man cheche I'm so glad to man fake man cheche inzi mari yepanyika ini kwainobva. Pane kingdom inofanda mari. And you see, so those kingdom inofanda mari. So mjaona my angels are for example, ganzoge pama angel of chi pama fallen angel. That guy is team yakadona mugora 1034 BC. Yakadona parents pa Addis ndiye yanganipota kuti ku Middle East. Tiyangobuda mu Lebanon, tinotosiya Lebanon ukuku. Then ukuku kune southern east Israel apa pa YouTube but Syria apa. Right now so pardon nesigoma rakadai so should be 1284 meters from the sea level goma iroro. Ndopa wakadona zviri real. Nditi muradona kudaroka ndobva raona kuti panga paine pombe dzekuma Amori. Vana vakanaka ndo varachenva darana nawo. Timere ndo pakatanga futi uroyi kutsana uroyi. Ndada zosanganisa since ndinoda kutemga ndakuti gagaga kuti wacho kwatangira papi. Amuzoti kwatangira papi. Ma angels, ma watchers ndo akachiwa ne vanhu vazora vana.
vana vacho ndovanzi manephilim kana magiants. So muchaona kuti team rare yamanje ka mukuru wavo there were 200 angels, and upon 200 angels there were 18 maprefect kadoma leaders angari 18 included vana Azazeu, but mukuru wavo ainzi Zamiaza ndianga mukuru wavo. So muchaona kuti upon those guys zanika uya ainzi Azazeu, angel Azazeu ndiye aitichawo nichi sorceries kuti kana muda kuroya moroya sei zve real life makada pane muti imi right now panosangana muti nemidzi pepe ndo panotorwa nevaroyi po pepe woti yavanti incantation yekudetembera kudetembera kwako kureza maspirits obva enda pamodzi. That's why kuti munhu anoromba unonzi mikondi dzakati but une mashoko anotaura andika mashoko ari kurevei ari kusimbisa chinhu icho chichi mudzi wega utoshandi but maspirit aya haango in spirit anouya in something chiri physical form chaunoona uzoti mudzi wachachi ratova nyoka how come muti ungori mudzi asawa nyoka? That's the real life. Handiti mudzi wana zvawaita mudzi chite wangu is an object yekuti madi matenderana. So muchaona kuti yatoti angel Azazeu anga timu rake vana Amazaraki ndiyo yadzisa vanhu kuti uroyi vakadzi real life both team rake pakasangana vakadzi akarara navo vazora vana so vaita nguva nevakadzi. Amazaraki ndiyo yadzisa vakadzi kuti kunoroyiwa sei ainzi Amas aiti umwe wacho ainzi Amas ndikazisati no kana uchinge waroyiwa unofa kutwa so madavenga kuna the book of Enoch chapter 7 mudzikana yese but reference ima angel aya madavenga kuti kuna Genesis 10 Genesis 6 verse 4 panguva iyo kwakuni magiants but reference yengo yenyaya yacho atinazoipiwa mubook of muna Genesis iri the book of Enoch manje ndokwairi handisi then painzi vazive kumabvazuva andika team rare ranga rine the spirit of watoti baka yawo is an angel of devil. Manje akatowandisa akawanda maangels akawanda asingaiti tungubata chichiti vashoma vane domination. So muchaona kuti team iroro ndiro rinodominata Ezekiel 28 verse 1 zvichidzika ndo panotanga patozokonekta naRevelation 12 verse 6 zvichidzika handiti. So muchaona kuti that guy Satan pakandikwa pano pasi akauya munyika but ishi iripo ndeyekuti ndiye mademon futi kuna Luke 12 kuna Luke 11 verse 24 kuti Jesu akakatsa mademoni akazobvunza futi mukomana waya kuti kuna comrade unombonzana zvanzi the legion zvoti takawanda kumweya wayo mademoni wangu abvepi maspirit emanephilim vana vakazvarwa nengirozi dzadzira because vanhu vanga into other side spirit other side divine kuti vakasiyana nezvati right now zvafana Mwari ani Jesu Kristu anga 100% divine 100% humanity. So which means team rare manje rakadominate panyika zvisingazikanwa nevanhu vakawanda but ndovane influence because ngozi dzedza padzika because mvura yenzi ichadestroy zvinhu zvese but spirit yeteam rare haina destroy and ngozi dzedza dziripo 200 angels dzakabatwa dzakasungwa ndobva dzavharirwa munonzi underworld. Indemwe nyaya is underworld kuti kana zvikamera right now underworld kune chii zvizvikuitika right now is another story. So muchaona kuti ngozi dzedzaka padzikabatwa kudaro dzakabva dzaiswa munonzi underworld ndobva dzasungwa dzese but vana vavo manje pavakafa spirit yavo ndoyakaradza ainini nechikuita nezvidenga ndoyakazomuka ari mademoni right now as mademon spirit. Saka ndo ari kuparticipate right now munyika the whole world team rare and you see. So muchaona kuti in the spirit futi yemagiants ainoguma futi papo pana the son of Anak the book of Joshua the son of Anak zviri kunzi isusu we were like grasshoppers kwavari amuzva zviri mashu magiants. So this ndo the spirit of the giants ainobva yazofa zvachese zvokudaro. King of Bashan ainzi mubhedha wake ungareba zvokuma 5 meters kudai uri mubhedha womunhu 1 and you see. Saka maspirit angachambade achiraisa panyika. So chati nyaya iripo right now ndoti the whole world is now in a controversy izvi right now. So chati even yangu munhu itsotsi ndongozviti ndiri munhu waMwari kutanga kutoparidza kuti ndinomatira munhu ndimwe utobva echiko ndimwe gotobva
Why? There is a counterfeit, there is something spiritual hidden behind izvozvo. Nemhaka yekuti Satan he can even transform himself even to the angel of light. And ashutishamisi because anga ari angel of light. Saka mune sangano ere mufundisi rekuti kana vanhu vachida kukubatai zvichida vanenge vachida kunamatiro vanenge vachida maprayers munoita mawanonwani ere? Ina ndiri kunyeba tata chikwadi handina sangano handiti sangano ndinotopinda mune rimwe sangano but issue iripoka ndekuti vanondibata ndikosa varamba mozovapa imimi munogona kuvapa vanondibata pa 0778 935 443 778 935 443 kana kuti 0777 77 2171 777 right. Issue iripo ndekuti kana kuna wada kuna but basically ndinowanza ku specialize nema studies ndopana ida kuti kune vanenge vachida kuzoya ma Bible studies nodzidzisa Bible but kana shoya kudzidzisa Bible usawe uni nharo sana chiwenga unongoya ukazvinipisa kuti guys let's do a study tifanira nzwanana and the study yacho aisiyo tantu but tenda kugomba tarovana kuclash tadanda kushangwa kune vanhu no Rasta didi zvakanaka ende study Bible sekukundana ise makundano ndiye kubatsirana kana unibatsira ndakazvinziseti wanibatsira ninika ndakarasikauka no problem mwadi anorumbidzwa for right munhu yaya ataura zvinema ndakazomurova study ngawe pa TV inanga nyezi master David mavhesika even mashanza Bible ka toka ngoya papa kuri zve clash zokupana ma facts ma points mwara chirumbidzwa Oro yote and right vanhu ungana mira every ndiri kuti chita kune vamwe vanhu kuti neni because inini I'm not always after show off because ndiri munhu after kunyika kana ndakuti anzi ndinoziva kuti mwana mwana ndiri bofu so ishipo ndoti shoko raMwari ndoda kutozvimisa ndochitotanga tinonamata Mwari mumwani muzokwadi right now makati mukoma pane pamanyimba pakati ndazoti shoko kuti it's okay I think maybe it's a mistake usanyarika apologize pavanhu akaza maybe what's okay pachipa munhu azonyaraka iye matangara anenge aita angada kuti ndinoziva avisa vazivi saka munhu waunti azivi akazoprova kuti auzivi either muri two unonga kuva nepride kuti azobudi kuti ndisure aniprova kuti asi kuziva unopoza kungutana sina musoro wese ndimusikita vanhu vakawanda aiwa tinotenda Pastor Collins nekuuya kwamaita nekutibatsirawo kunzwisisa zvinenge zvichiitika mumaspiritual realms zvisati zvonyanya nazvo kakudai kuzosvika kuma-angels nemazita azvo hatina hedu chate chinyanyota se chate chinyanyorisecha nezvazvo zvichidawo panogona kunge paine vamwe vanogona kunge vachitorisechawo somewhere vanogona kuti aiwa Pastor Collins ngavauye timbopanana mafacts vamwe vanogona kuti aiwa inini tinoda zveclash clash tinoida but kana tikita clash yeBible ka andidi munhu anopa influence congregation kuti right mina ndimudambure ini Bible ndinonzwisisa indopa ndikutoda kudambura kwandechitoda kana kune vanokwanisa kubata kana kuti vanokwanisa kunyora comment section vakasununguka kuti vapinde pachirongwa naPastor Collins tinoona vazhinji iko zvino social media kushandiswa zvakasiyana siyana vamwe vanoparidza ipapo vamwe vanotukana vamwe vanoita sei asi zvese izvozvo kuna Mwari hakuna tadzi hakuna mutsvene zvakare Mwari ndovega vanoziva kana uriko unoti aiwa Pastor Collins zvavataura hakuna zvinhu zvakadaro hakuna maangels ane mazita iwayo pane zvavasiyirira ini ndinogona kuvaudza zvandiri kuzivawo pamusoro pemaangels aya kana kuti zvavari kutaura hakuna zvinhu zvakadaro wakasununguka kuti bata sekuti bata kwavakaita mouya moita nhaurirano yacho kana iri clash yatiziva kuti inenge yakunzi cup clash kana kuti Bible clash motaurirana monzwanana toonawo kuti tobatsirana sei asi chikuru ndechekuti mafundisi vana papa uko chii chiri kumboitika kuti tinzwe kuti mava kusarudzana ndofunga pano ndanga ndichitonzwa Pastor Collins vachiti aiwa ini ndinoteerera nhingi anozodai tisingazozive zvinangwa zvamunenge muchisarudzirana muri vanhu vaMwari mese mune macalling anenge achiita kuti muri dzibatsirikane ndofunga vakava nematambudziko kumachechi uko muri kuvapa maadvice akasiyana siyana asi chikumbiro ndechekuti timborega kupatsanura
macongregates vangonamata Mwari vakazvimirira kwete kuti tonamata nekuti ndiri kuchechi kwapapa Nhingi, nindopinda kuchechi kwaprofeti Nhingi, hatichaonani hatichadyidzani, asika Mwari watiri kunamata ari Mwari mumwe chete. Kana paine zvimwe zvamunoda kunzwa zvakanyanya, nhamba dzapastor Collins ndo dziri kubuda pascreen apo, vabatei muite nhaurirano zvichida vane mamwe mashoko avanogona kukuudzai muri ikoko. Nekuda kwenguva dzedu taperera pano. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagiro Chiti Chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.